Zvakatanga mukomana pakuitirwa tsvina mukanwa muDubai apo pandakaenda kunoona mbinga yangu. Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo ma-secrets nema-confessions tichingokugamuchirai nemufaro. Please leave a comment as well as to like our videos. Regedzai tibva tapinda muma-messages atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Kim uye ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo inogona kutotyisa vamwe vanhu pamusoro pekutanga kwebusiness rangu reboutique iro rinoyemurwa nemunhu wose kuchechi. Havatozvizivi kuti Kim ndodzaakapindana nadzo. I guess kuti vakadzi vakawanda avo vane masecrets avo vakatangirwa mabusinesses nemablessers avo, asi ma-terms and condition manje mamwe acho haatauriki pavanhu. Vanhu vazhinji vanotouya kuboutique kwangu vanotofungidzira kuti ndakangobva kure naro business iri. Motikari yandinofamba nayo inoyemurwa nevanhu vakawanda. Ndinorarama a soft life makare muno muZimbabwe. Zvinhu izvi hazvina kungouya kwandiri nyore kana kuti ndakangozvarwa ndakakomborerwa, kwete. Chokwadi chiri pachena ndechekuti mukoma, vanhu havazivi nyaya yandikuda kukuudzai. Handizivi kuti sei ndangovimba a stranger kuti ndige ndichimuudza nyaya yangu inotogona kutosemesa vamwe vanhu zvakadaro. Zvose zvakatanga panguva iyo yandakange ndiri murombo wekupedzisira. Ndaisakwanisa kana kuzvitengera zvipfeko zvakanaka kuti ndige ndichinzi ndakwanisa kushandisa sanitary pad. Hunge ndatoenda ndikanorara nemunhurume obva andipa mari. Saka ndakazotiwo ndava kuziva about social media. Ndopandakatanga kuita zvekutsvaka varume on social media. Ndakatanga ndichatsvaka varume vedu vemuno muZimbabwe vakaomera kudaro. Upenyu hwakaramba huchingofamba kusvika ndazova paTikTok. Saka paTikTok apa mapostero andaita mavideos, kana munhu anoziva anogona kutoona kutoti mukadzi uyu ari kutsvaka varume. Zvinongooneka nemaposes aunenge uchiita kuti pano ndidei ndinyengei. Ndozvandainge ndichiita, ndaiposta mavideos ekuti ndige ndichipfimbiwa nevanhurume. Ipapo ndakange ndiri pakutsvaka murume wemuno muZimbabwe aikwanisa kuzotondiroora. Saka ndakabva ndachizosangana neumwe murume. Murume uyu ainge agara achingolaika mavideos angu, akange achingouya kumaDM angu nguva dzose achitaura neni, but inini manje I had a habit of ignoring, especially munhu wandaitoona kuti anenge asina surname yatinotarisira kuti inenge iri surname yevanhu rume vemuZimbabwe. Kana ndikakukubvunza kuti where are you from, ukangoti even South Africa kana imwe nyika, ndaona surname yako iri yechiNdebele, ndaibva ndatokubloka. But kana uri muNdebele wemuZim, ndaisambova basa nazvo kutokufambira kutoenda kokubulawayo. I went there several times for my hookups, ndichipiwawo mari nemurume anenge andi-invita kubulawayo, torara tose obva andipa mari. Saka kutya ndakange ndisingachatyi, but zvekuzonzi ndinoyambuka border, that one I used to be afraid. Saka muTanzanian iyeye uyo akange ava blesser rangu, handizivi kuti sei ndisina kubloka, because auya kuinbox kwangu achilaika mavideo achindiudza kuti anondida. I would just ignore because ndakati ndinoitei nemunhu wekuTanzania apa ari werudzi rwechiIndian. Saka zita rake akange achinzi Ashraf. Ashraf uyu akazondiratidza kuti akange aine mari inotyisa. Akatanga kunditumidzira mari neWestern Union, akatanga kundiratidza pfuma yake nepamba paakange achigara. Saka aindiitira mavideos and I would see tichiita mavideo calls. Ndokubva achizondibvunza nerimwe zuva, you know murudo mune muchiita romance uye zvekare munenge muchibvunzana mafuture plans. Taita zvinhu zvedu pacall ipapo kutopedza kutoita bonde. Ndakabva achizoti nerimwe zuva, you know what Kim, tinogara tichingotaura about sex 24/7. Iwe Kim, chii chaunoda chaizvo mulife mako kuti unge uchizosiyana nenhamo? Because when I'm dating a woman, ndikadarika muupenyu hwake ndinenge ndichida kuzomusiya
ariwo pachinzvimbo chinenge chiri nani. Mukomana ndakati really munhu uyu anotondida up to that level. Ndakabva ndachizomupindura ndikabva ndati ndinoda kutanga boutique kana zvichiita muno mumuzimu. Ashraf akabva anditi hapana dambudziko, uya kuno kuDubai unogona kuuya kuno ukatora mari uye ndinogona kukupa maconnections nevanhu vanozokubatsira nekukuhodhera hembe. Ndakamboramba ndikati Dubai ndinotya kuuya ikoko ndiri ndega, iwe uya kuno kana kutosangana kuTanzania. Akandiudza kuti he was on a business trip that was going to last a long time. Akange asingakwanisi kudzoka kuAfrica zvekumhanya. Akabva anditengera ticket refirst class after ndava nepassport, ndokubva achizondiinvita ikoko. Ndakabva ndaenda kuDubai ndiri ndega ndiine kabhegi kangu. Ndiri mundege mukomana pandaitarisa ndichiona vamwe vasikana, vamwe vakange vari vezera rangu nevamwe vakange vari vechikuru, vamwe vandakaona paairport netumabhegi. Ndaingoseka ndichiti zvimwe kuda mutumabhegi makazara nelingerie, vanhu vari kuenda kumafaro, because neniwo ndainge ndakazadza lingerie ainge akanditi ndige ndichitenga achiti since we are going to be seeing each other for the first time I want you to impress me. Pandakasvika kuDubai ndakaendeswa kune imwe hotel inodhura zvisingagone kutsanangurwa. Mari yakandiudza kuti ainge achibhadhara on a monthly basis. Ndakashamisika, imari inogona kutotenga stand kana muHarare. Ashraf akabva andiudza kuti ainge achida kuzondipa mari, so akandiudza kuti akange achindida paakandiratidza mari achiti iyi ndiyo mari yandinoda kuti unge uchizoshandisa as your start. Saka akati akange achida kuzvifadza nemuviri wangu kusvika pakadzikadzika. Ndikati inini I'm already prepared for you, but handina kunge ndakaziva kuti ndizvo zvaakange achida kuzondiita. Akatanga kundinwisa doro, taenda kune rimwe club, ndokubva tachizodzoka. Takadhakwa kudaro, doro rakasvika pakubuda mumusoro mushure mekunge andiudza zvinhu zvakandityisa. Akati Kim, ndikati yes daddy. Akati Kim, kana uchida kuti ndikupe upfumi hwese uhu, ndinoda kukubatisa mamwe masuppliers muno muDubai, Turkey nekuChina, kuitira kuti unge uchizonohodha zvinhu zvinenge zvakachipa. Pane condition imwe chete, unofanira kudya poo, tsvina chaiyo. Ndakabva ndatanga kutorutsa paakangonditi unofanira kudya poo, and poo iyi ndichaisa mukanwa mako. Ndakavhunduka mushure mekunge andiudza mashoko akadaro. Ndakabva ndatarisa mari iyo yaakange akagadzika patable yakange iri muMonarch, achindiudza kuti ndiyo mari iyo yaakange achida kuzondipa. Ndakabva ndati nhai Mwari wangu, saka ndokuzoita mari kwandichanzi ndichaita here ikoku. Ndakavhunduka zvisingaite. Saka ndakabva ndaona kuti kana ndikaramba ndaizongoramba ndiri murombo, and you never know, pamwe ainge achazondiita rafu. Ndikati I don't want to find out. Nekuda kwekuva nemoyo wekuda business uye nekuda kuzopfuma, ndakabva ndakumbira and I agreed. Kwemwedzi inokwana iyo kuita 7 months ndakange ndichigara naye mukoma ndaiitirwa tsvina mukanwa naAshraf mazuva ose. Ndakadya tsvina uye zvekare ndainwa wet yemunhu iyeye. Ndaitoita sekunge ndiri kuzvifarira, ndichizviita nemwoyo wose kuti ndinge ndichikwanisa kuzowana capital yekutanga mabusinesses angu. Yakange iri nhamo nemarwadzo kusemesa kwazvo zvekuti mukanwa mangu makange mava kungogara muchinhuhwa poo zuva nezuva, asi ndakazvishingisa nekuti ndaida boutique. Mushure memwedzi iyoyo Ashraf akabva andiudza kuti akange achida kuti ndinge ndichienda naye, ndokubva ndanosaina contract nemasuppliers. Ndakaendeswa kuTurkey. First of all takazviita muDubai, ndokubva ndaendeswa kuTurkey. Takazogumisidzira nekuChina, iye akazosara muChina, and then I flew back to Zim. Ndakamirira hembe dzangu kuti dzinge dzichizouya. Ndadzoka kuZim mukomanashe ndakange ndiine mari. Ndakaenda kune umwe muIndia. MuIndia iyeye ndiye akandipa cash yaakanzi ainge achazopiwa naye Ashraf, because mari yainge yakawanda zvakange zvisingagoneke kuti mari yacho yose ndinge ndichizonzi ndinouya nayo panguva imwe chete kunongo kuZim. Saka imwe ndiyo yandakakwanisa kuuya nayo, imwe yacho ndakazotosvika yatova kunongo kuZim ndikanokolekta mari yangu. Ndakabva ndatsvaka panzvimbo pekuti ndaikwanisa kuvhura boutique. Saka
ndakabva ndachizotanga kurenta boutique, zvinhu zvangu zvikauya, zvimwe zvikadhileya zviri kuDurban. Ndakabva ndachizotenga stendi, ndikatenga motikari, uye ndine vashandi, uye handina boutique rimwe chete, ndine maboutique akati wandei. Munhu wose anoshanda pasi pangu anozviziva kuti handisi munhu wekutamba naye zvachose. I am very strict mubasa rangu randinoita, ndokusaka nhasi handitombotolerate bullshit ipi zvayo kubva kuvashandi vangu. Kana vachida kuwedzerwa pay, kunyange munhu akauya achichema kwandiri, I don't tolerate that kind of bullshit. Kana mushandi akauya achichema akati mari muri kundipa ishoma, ndinokumbirawo kuti muwedzere salary yangu, ndinotongomuudza kuti iwe unofungidzira kuti ndinoita zvekungoita mari, ndinoita mari yekungoita weti here, kana kuti unofungidzira kuti ndinonhonga mari here? Because mukoma, kana ndikatarisa kwandakabva, handingambopi munhu mari yakawanda. Ndakasangana nezvinhu zvinosemesa muDubai, ndakadya tsvina ini kwe7 months kuti ndinge ndichikwanisa kuzova nemaboutique. Saka ndinongotarisa munhu mupfungwa dzangu, ndobva ndazvibvunza kuti wakambodya pool yaAshraf here iwe, kuti ungauya kuti unge uchizondikumbira mari kubva kwandiri? Chingoshanda basa rako, kana kuti ibva mukambani mangu. Kunyange munhu akauya kwandiri achindikumbira chikwereti kana achida loan kutanga business, hell no, handina kudyira pool kuDubai kuti vanhu vauye kuzondikwereta mari yangu nyore kudaro. Ukauya kwandiri uchiti Kim, ndinokumbirawo loan yebusiness, ndinotokuseka straight. Kana uchida business, endawo unotsvaka vana Ashraf vako udye tsvina yavo sezvandakaita, ugoitawo yako mari. Hakuna mari yangu yaunowana pasina kushanda nesimba kana kutsungirira sezvandakaita ini. Mukoma, ndiyo secret yangu yandiinayo. Just I wanted you to know kuti ukaona munhu anenge abudirira, kana ukazonzwa life history yake, unogona kutochema chaiko. Hakuna vekumhuri yekwangu vanotombozviziva kuti idzi ndidzo dzandakapindana nadzo kuti ndinge ndichizonzi ndava Kim atoriwo nevashandi. Dai ndakaramba, handizivi kuti chii chainge chichazoitika kwandiri. Zvimwe kuda kana iye Ashraf wacho aigona kana kuzotondiuraya, vanondikanda mudesert, because I had once heard kuti vamwe ndizvo zvavanotoitwa, vanogona kutourawa vanokandiwa mudesert. But I'm glad that kudzoka kwandakaita kuno kukuzimu, ndakadzoka kuno mukoma nacho ndikakwanisa kuti ndige ndichizotangawo business rangu. I am living very comfortable muno munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Kim. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava, hanzi ndinorwadziwa nekubhadhara vashandi because kwandakabva ndiko kure. Hanzi ipapo patakaenda, pandakange ndiri kuairport, ndaingoona vakadzi nezvibhegi vachibata maflights avo ekuDubai. Nganzi ndaingoseka kuti zviri mumabhegi mavo ndo zviri mubhegi mangu here. Lingerie hanzi dzainge dzakazara mubhegi mavo. Zvakaoma hazvo vedu we. Yo pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Zvakaoma hazvo vedu we. Nai hakusi kudada here uku. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigwa chitupa changu. Ndauya pano, yangu haisi confession, asi ndikutodawo kutobatsira. Zita rangu inini muchango nditi Maitino, ndiri mudzimai, ndine makore 34 yezekuberekwa. Ndauya pano ndine mweya wekubatsira. Ndinoda vanhu vanenge vanogona kushanda. Ndiri kugara muno muHarare, uye zvekare ndine plot rangu riri muChivhu. Pandakange ndichishanda panguva yandaigara kuSouth Africa, ndakange ndichishanda mumba, ndakabva ndachizokwanisa kuriza mari ndikasvika pakutenga mapipe. Takatanga tichamirira mvura yemudenga kusvika tava kuita zveirrigation, takange tichiita zvekurima. Saka ndaona kuti zvangu zviri kufamba, ndopandakazobva kuSA, then ndokubva
dzoka kunoku kuZim ndikazodzokera ndikazotiza 30 June. Handina hangu kumbogara ndakasangana nezvakaipa, kungodzoka hangu kumba. Saka ndinoita basa rekurima macabbages nematomatoes. This I started in the year 2019. Saka ndiri kunzwa kuti kune vamwe vanhu vari kutambudzika. Pane update yandakanzwa umwe murume achiti iye kumusha kwacho pekutangira haatomborina. Saka chandiunza pano ndiri kutsvaka vanhu vatatu vanoda basa. Vanhu vandiri kutsvaka vashandi ava ndinoda vashandi avo vakamboshanda kuSouth Africa, vaishanda kumapurazi uko kwaita zvekurimiwa madomasi, macabbages. Ndinoda munhu ane experience, at least munhu akagara mupurazi achishanda mupurazi about 5 kana kuti 6 years, anogona kundiratidza evidence. Nekuti kana waitomboshanda kumapurazi, ndine zvandinogona kukubvunza zvaunenge uchifanira kuti unge uchizopindura. Saka munhu anenge achigara muplot mangu, chikafu I don't provide, ndinotanga kubhadhara munhu $85 pamwedzi, zvichienderana nekushanda nekuzvipira kwako. Kana ndati munhu ngaashande, kana paine munhu anenge akaomerwa neupenyu uye anenge aine chitupa, anenge achida basa, ini ndiri kutsvaka vanhu vatatu. Ndinokumbira kuti mukoma munge muchindiisira nyaya yangu, kunyangwe hayo isiri confession. I feel as if I can help, kunyanya avo vanenge vari desperate. Vanogona kungokupaiwo phone numbers avo, kana kuti vongokuudzai kuti kwavari ndekupi. Tikawirirana, handizezi kuenda kunotora munhu anenge ati basa ari kurida. Chandisingadi ndechekuti munhu ange achiuya kuzoita mashura mupurazi mangu, nekuti ini ndinoshanda kunyangwe ndirini boss, but kushanda tinenge tichitoshanda tiri tose mumunda imomo. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, munoti kudii muri yeZimbabwe salary iyo yavari kutaura $85 vanoziva exchange rate $85 inenge iri mari kune avo vaimboshanda kuSouth Africa. Imari inoita here kuti munhu ange achipiwa anoshanda mupurazi. Hanzi chikafu unenge uchizvionera, ndinogona kungokupa pokugara chete. Purazi ravo hanzi riri muchivhu, vari kutsvaka vanhu vanoda basa. But kana uriwo pama1 uchiti hauna pekutangira, I think this is a start. Kasikai mauya mubva masiya manumbers enyu so that I can just copy and paste ndobva ndatongovaisira message. Musatanga mamboti hai, just copy and paste, mubva machizotaura kuti nyaya yenyu yakamira sei. Saka rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi ndiri kuronga kutorera mwana wangu boyfriend. Ndakadii henyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ndiri mukadzi akaroorwa uye zvekare ndine vana vangu vasikana. Murume wangu ndakamuwana aine mwana musikana 1 nechekare. Handisi kuwana rugare mumba nekuda kwekuti bonde hamuchina mubedroom. Murume wangu uyu, mwana wake musikana wandiri stepmom kwaari, murume wangu kunyangwe achindipa mari, achindipa zvose zvandinoda, asi dambudziko ndiro randataura rekuti mumba yemukati ava weak in bed. Saka kana tava kunorara anogona kutotanga kutoridza ngonono muchiri pakati pekutaura nyaya, nekuda kwekuti ane urwere uhwo hwaainahwo. Kana zuva raanenge angozamawo kungopedza nguva diki diki
obva atoti ini ndatova bho, obva atotanga kutoridza ngonono kumumutsa. Haamuki. Ndakaedza kutenga mishonga yemaherbals kuti zvimwe kuda angaita right, tingamutsa simba rake rekudhara, asi hapana. Zvino iniwo ndichiri ngwezera rechidiki, ndichiri nenyota, ndinoda kuti ndinge ndichiva nemurume pose pandinenge ndichimuda. Zvino mukomanashe, zvazonyanya kuipa munyaya yangu ndezvekuti stepdaughter akazounza boyfriend yake pamba pedu. Mukomana uyu wezera rake ari pakati pe23 and 25. Ndakamutarisa ndakabva ndaona kuti ndiro zijaya chairo randinotoda. Kubva musi wakatanga kuuya pamba pangu achitora mwana wemurume wangu, pfungwa dzangu dzava kungofunga nezvake. Anoti kana akauya ndinenge ndichingovarairwa naye, ndichitaura naye. Nekuda kwekuti murume wangu ava weak, ini ndava kufunga pfungwa dzinotyisa. Ndiri kuronga kutorera mwana wangu own boyfriend. Ndine shamwari dzinoziva ng'anga dzekuti izvi zvidiki izvi mazuva ano vanototi small hour. Kana ndikamuda zvanhasi chaiye ndinogona kutoswera ndatova mudzimai wake. Chandiri kungoregedza kuzviita kunyara uye zvekare inyadzi dzekuti kana zvikazozivikanwa handizivi kuti ndinenge ndopinda pai. Kana vari sababa vake ndinoda kureurura kuti ndakavagadzira nechekare, havana zvavanombofa vakagona kuita nekuda kwekuti ndakavagadzira nechekare. Ndangouya pano kuti mhuri yeZimbabwe munge muchingondinzwirawo shura iro randiri kuti ndo randiri kuda kuita. Mungandipa mvumiro here yekuti ndinge ndichitora mukuwasha wangu uyu ndongomuitawo murume opota achingondigutsa, kana kuti ndoita zvamuchose obva atongova wangu, because mishonga yemupfuwira kwandiri kana ndaida handimbofi ndakaishaya. Ndine mafriends sezvandareva vakati wandei vanogona kutondibatsira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. God forbid zvazvakangooma ngazvivedwe, zvamapindwa nemweya usina kunaka naivanzvadzi. Chii chamuri kuda kuita ichocho? Chii chinenge ngozi? Ngatitaurei navo mucomment section. Shuwa kutotemba nekuda kuita zvinhu zvakashata kudaro. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ndafunga kutorera stepdaughter mukomana wake. Zvakaoma hazvo vedwe. Hanzi ndiri wezera rechidiki. Pamairoorwa nemurume wenyu hamuna kunge makazviona here kuti muri wezera rechidiki? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashe muri sei zvenyu? Please post my story makavigwa chitupa changu. Ndakabawo mari dzepension mukambani makange muri mugore ra1997 ndokubva ndatiza kuZim. Now ndava kuno kuUK. Ndakatobetserwa neumwe murungu wandaishanda naye muaccounting department. Ini zita rangu handisi kuzokupai, ndinogara kuOld People's Home. Maconfession awa ndiwo andinomukira kuswerera nekurarira zvekare. Ndinonzwa muviri wangu uchidzimba. Ndinoziva kuti mazuva angu ekurarama pasi pano panyika akaverengewa ende akwana. Ndine mhuri, ndine vazukuru vari kuno. Pandakauya kuno kumukoma ndainge ndakanuna kunota nemari. Kana mari kwandakaiwana vanhu vazhinji vakashamisika, kusanganisira nemudzimai wandakazoudza mushure mekunge tazouya kuno kuUK, nekuti nemudzimai nevana vangu takangouya tose ka1 muna 1997. Panguva yacho iyoyo ndakange ndichishandira imwe kambani huru kwazvo muZimbabwe. Saka ndichishandira kambani iyoyo ndakange ndichishandira muaccounting department. Saka vashandi vakange vari vashandi vedu vakange vaine mapension funds avo dzainge dziri mari dzainge dzakawanda. Takabva tachizotaura nemurungu akange ari muBritish, akabva ati ainge akabhoyekana nekuda kwekuti Zimbabwe yainge yava kuenda kumawere. Akati ainge ava kuda kuti
ange achibuda munyika but ainge achida kuuya kuBritain but aisada kuzofamba asina kana senti. Ndopaakati ainge achida kuita ukopokopo hwekuba mari, akati asi zvinoda kuti iwe neumwe mukadzi uyo akange achishanda zvakare muaccounting department taifanira kuti tinge tichiisa masignatures edu semajunior, then tobva tichizoendesa mapepa kwaari, he was the senior, then obva achizosaina mapepa kuti mari inge ichikwanisa kuzoburitsiwa. Takabva tatanga kubika mabhuku, mukoma mabhuku akabikwa tichiba mari dzemapension fund. Murungu iyeye mukoma dai kwanga kuri kunzi ainge akayatiitira ukopokopo tingadai takavharirwa mujeri, pamwe ndikadai ndakafira mujeri ini, because panguva yacho iyoyo mukoma Nashe takavimba naye murungu iyeye kusvika pachidanho chekuti akabva achizochengeta mari. Ini kuti ndinge ndichichengeta kugara nemari ndakaona kuti zvakange zvisingaite, because ndaitotya kuti kana ndikagara nemari iyoyo mumba ndaigona kuzozivikanwa. Murungu akasvika pakuuya kunoku kuBritain, haana kutirasa ini nomumwe mukadzi uyo wandainge ndichishanda naye. Akatidzidzisa kuti mapepa ekubuda nawo muzimu uchiuya kuUK unozvifambisa sei. Tasvika kuno nemudzimai, mudzimai aifungidzira kuti tichatambudzika zvisingaiti. Ndakasvika pakupiwa mari yangu. Mukadzi umwe uya watakange takaita dhiri naye akapiwawo yake mari, akange ari single mother, aiva nevana vake 4. She was managing very well. Akazofa nekensa. Iniwo mukoma Nashe vana vangu vakaenda kuzvikoro private schools, because ndakasvika pakuzotanga business, ndaita zvemataxis pandakatanga kugara muno mushure mekunge mapepa angu aita zvakanaka. Ndikabva ndatanga business, ndikatotanga kutoemploya vamwe varungu. I was very smart in business. Ndakasvika pakuita masupermarkets muno muBritain. Vana vangu chinonzi nhamo havatochizivi, vaenda private schools. Zim hatina kuzombogara takadzokera zvachose. Iko zvino zvandakura kudai, sezvandareva kuti ndinogara muold people's home, mazuva angu aswedera ende ava mashoma. Ndangoti ndinge ndichiburitsa zviri mumwoyo mangu, dzimwe nguva Mwari vanogona kundiregerera. Ndine nguva dzekuti kana huri usiku zviya, kana ndikatanga kufunga nezvanyaya iyoyo, ndinongoti asi vatakasiya vacho kuZimbabwe, takasiya vanhu ivavo vari pachidanho chakaita sei, nekuti vamwe vacho I know kuti vainge vari vanhu vaya vakashanda kwemakore nemakore mukambani, vainge vakatomirirawo kuti kana kambani iyi sezvazviri kutaurwa kunzi kambani kana ikavhara tichawanawo mari dzedu dzemapension, but takabva tatongoba mari iyoyo. Handizivi kuti chimiro chemuZimbabwe chakazosara chakamira zvakaita sei, but dzimwe nguva ndinongotenda Mwari. Handisi kunzi ndauya pano kuzopa maadvices kumwana weZimbabwe kuti idya paunenge wakasungirirwa ipapo, nekuti rombo rako nerangu zvinogona kunge zvakasiyana, asi inini ndakadya pandainge ndakasungirirwa. Dai ndainge ndisina kudya ipapo ndikadai ndiri wenhamo kutaura kudai. Ndinoona mumasocial media imomo kunyangwe vamwe vatakatoshanda navo vanhu vekuti varombo kutaura kudai, but nekuda kwekuti ndakaitawo sarudzo yekuteerera Murungu akati this economy it is going to go down the drain, ndava kubuda munomu, and when I reach Europe I want to have a good start in life. Saka ngatiite izvi, kana musingadi ndichazviita ndiri ndega. Handizivi zvivindi kuti ndakazviwana kupi, but ndakatongoita zvivindi ndikati kana ukaona Murungu ataura kuti pano pari kuda kubiwa mari nguva ichiripo, zvinoreva kuti anenge aine zvekumberi zvaanenge akaona, ndokubva tamuteerera Murungu iyeye. I don't regret kutaura chokwadi, ndinongonzwira tsitsi mafamilies evanhu avo vane mapension avo atakatsakatisa. Ameno kuti vakazosara vari pai, because vamwe vacho vakange vari vakuru, and by now vanhu ivavo nekuda kwemazera avo vakasofa kudhara. Ndinoda kungotendawo, handizivi kuti ndikati ndiMwari here kana kuti midzimu yakandivhurirawo dhoo rekuti ndige ndichizonzi ndakwanisa kuitawo mari muupenyu.
mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangooma hazvo vedu wei, pari very confusing sekuru. Saka apa muri kuzvidemba here kana kuti hamusi kuzvidemba, kuti makatora mari dzemapension kambani yose mukasheya pautatu hwenyu nemurungu? What if vanhu ivavo vainge vakatovimba nemapension avo iwavo, kuti kambani zvayava kuda kuvhara ndotangawo kamwe kabhizinesi, ndotangawo humwe upenyu, zvotongonzi mari dzenyu dzemapension dzakatongorova. Zvakangooma hazvo vedu wei. Kana zvakaitikawo kwamuri kuti kambani yakangovhara mapension mukatotadza kutomawana, or vabereki venyu, you can bring your stories and I can share with our listeners pano pachannel pedu. Variwa vateereri ndo mamessages andakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.